Tarisa, teerera uye urarame. Bhuku 4. Varanda vaMwari. Nhungamidzo. Kwaziwa, Mwari anoda vanhu vose uye ane hanya navo, asi kunyanya avo vanomuteerera uye vachimushandira. Teerera kune zvakaitika makore mazhinji akapfuura, sokunyorwa kwazvakaita mushoko raMwari, Bhaibheri, uye ugotarisa mifananidzo iri mubhuku roruvara rwenhundurwa. Enda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 1. Mhuri inotiza nzara. Rute 1 ndima 1 kusvika pa5. Mwari akasika vanhu vose, asi vakamumukira. Mwari akasarudza vanhu vaIsraeri kuti vamuzive uye vamunamate. Vaifanira kupa muenzaniso kune dzimwe ndudzi dzose dzakanga dzakavapoteredza. Asi pane dzimwe nguva rudzi rweIsraeri rwakamukira Mwari. Ipapo vakanamata zvifananidzo uye navamwe vamwari venhema sedzimwe ndudzi dzakanga dzakavapoteredza. Mwari akauyisa hondo nenzara pamusoro pavanhu vaIsraeri kuti avadzosere kwaari. Munguva yeimwe nzara yakadai, imwe mhuri yakasarudza kuenda kunyika yeMoabhu kundotsvaga zvokudya. Kwamakore 10 vakagara munyika yavatorwa iyoyo. Baba navanakomana vavo vaviri vakafira ikoko. Amai chete navaroora vavo vaviri ndivo vakasara munyika yavatorwa. Mufananidzo 2. Naomi naRute vanodzokera kuIsraeri. Rute 1 ndima 6 kusvika pa22. Amai vemhuri iyi vainzi Naomi. Varoora vavo vaiva vaMoabhu, uye mazita avo aiva Rute naOpa. Naomi akafunga zvokudzokera kunyika yeIsraeri. Rute naOpa vakafamba navo parwendo rwavo rwokuenda kuIsraeri. Ipapo Naomi akati kwavari, "Mungadireiko kuenda neni? Ndichazova navamwe vanakomana vangazova varume venyu here? Dzokerai, vanasikana vangu. Ini ndachembera kwazvo zvokuti handingavi nomumwe murume. Mwari andipindukira." Saka Opa akatsvoda Naomi ndokudzokera kumusha kwavabereki vake. Asi Rute akanamatira Naomi ndokuti, "Musaita kuti ndikusiyei. Kwamunoenda ndiko kwandichaendawo, uye pamunogara ndipo pandichagarawo. Vanhu venyu vachava vanhu vangu, uye Mwari wenyu achava Mwari wangu." Saka Rute akaenda naNaomi kuBheterehema munyika yeIsraeri. Mufananidzo 3. Rute mumunda waikohwiwa bhari. Rute 2 ndima 1 kusvika pa23. Mushure mokudzokera kuBheterehema, Rute akati kuna Naomi, "Regai ndiende kuminda ndinonongera zviyo zvinosara ndiri shure kwani zvake achandiitira nyasha." Naomi naRute vakanga vari varombo kwazvo. Akaenda kumunda kwaiva navashandi vaikohwa bhari. Muridzi womunda iwoyo aiva mumwe murume ainzi Bhoazi. Akabvunza vashandi vake
nezvomukadzi wokune imwe nyika aiva mumunda make. Mumwe wavo akati, mukadzi wechiMoabhu akadzoka pamwe chete naNaomi vachibva kuMoabhu. Bhoazi akanzwa kuti akanga aitira vamwene vake zvakanaka sei. Akaona kuti akanga ari mushandi anoshanda nesimba. Saka akati kuna Rute, gara pano navashandi vangu vechisikana ava. Utarire munda uyo waunoona varume vachicheka, ugotevera mushure mavasikana. Akaudza varume vaimushandira kuti vasamukanganisa, asi kuti vamusiyire imwe bhari kuti agonongera. Rute akaudza Naomi nezvetsitsi dzaBhoazi. Naomi akati, Jehovha ngaamuropafadze. Akatizve, murume iyeye ihama yedu yapedyo. Mufananidzo 4. Rute naBhoazi paburiro. Rute 3 ndima 1 kusvika pa18. Rimwe zuva Naomi akati kuna Rute, mwanasikana, handingaedzi kukuwanira musha here paungawana zvinokuriritira zvakakwana. Bhoazi ihama yedu. Nhasi mauro achange achipura bhari. Shamba ugozora mafuta anonhuhwira, ugopfeka nguo dzako dzakaisvonaka. Ipapo ugodzika kuburiro. Kana orara, ucherechedze nzvimbo yaanorara. Ipapo ufukure tsoka dzake ugorara pasi. Iye achakuudza zvaunofanira kuita. Rute akaita chaizvoizvo sezvaakaudzwa naNaomi. Bhoazi paakamuka akaona Rute ari patsoka dzake, akaziva kuti aida kuti amuwane, nokuti ndiyo yakanga iri tsika muIsraeri mumazuva iwayo. Kana murume afa muIsraeri, hama yake yapedyo pedyo yaigona kuwana chirikadzi iyo. Naizvozvo Bhoazi akati kuna Rute, usatya, ndichakuitira zvose zvawakumbira. Varume vose vagere neni muguta vanoziva kuti uri mukadzi akatsiga. Mufananidzo 5. Bhoazi navakuru veBheterehema. Rute 4 ndima 1 kusvika pa22. Bhoazi akadana vakuru 10 varume pamusorosoro, pamwe chete pasuo reBheterehema. Kwakanga kune imwe hama yakanga ine kodzero yokutanga kuti iwane Rute, asi vose vakabvumirana kuti Bhoazi amuwane pachinzvimbo chomurume iyeye. Kuti asimbise chibvumirano, hama iya yakapa Bhoazi shangu yayo. Iyi yakanga iri tsika pakati pavaIsraeri. Saka Bhoazi akatora Rute kuti ave mukadzi wake. Vakava nomwanakomana wavakapa zita rokuti Obhedhi. Ipapo vamwe vakadzi vakati kuna Naomi, rumbidzai Jehovha uyo asina kukusiya usina muzukuru kuti akuchengete. Ngave nomukurumbira muIsraeri uye avandudze upenyu hwako, agokuchengeta pamazuva okuchembera kwako. Nokuti muroora wako, uyo anokuda uye anokunda vanakomana vanomwe, ndiye amubereka. Mufananidzo 6. Maria nomutumwa
waMwari. Ruka 1 ndima 26 kusvika pa 38 uye Ruka 2 ndima 1 kusvika pa 7. Makore mazhinji mushure maRute, Mwari akasarudza mumwe mukadzi kuti amushandire. Zita rake ainzi Mariya. Akanga ari chizvarwa chaRute. Mariya akanga ari mhandara isina kumboziva murume. Akanga akatsidzirwa kuzowanikwa nomumwe murume ainzi Josefa. Asi vasati vawanana, mutumwa waMwari akazviratidza kuna Mariya. Akati kwaari, "Usatya, Mariya, iwe wanzwirwe nyasha naMwari. Uchava nomwana uye uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rokuti Jesu. Iye achava mukuru uye achanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Umambo hwake haungatongogumi." Mariya akabvunza mutumwa akati, "Ko, izvi zvichaitika seiko, sezvo ini ndiri mhandara?" Mutumwa akapindura akati, "Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako, uye simba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka Mutsvene achazvarwa achanzi mwanakomana waMwari." Mariya akati, "Ini ndiri muranda waShe. Ngazviitike hazvo kwandiri sezvamareva." Mariya akava napamuviri ndokubereka mwanakomana. Akamupa zita rokuti Jesu. Izvi ndizvo zvakaitika kuti Mariya ave amai vaJesu. Nokuti Mariya akateerera Mwari, muponesi Jesu akaberekwa naye. Kana tikateerera Mwari, anogonawo kuita zvinhu zvikuru zvesimba kubudikidza nesu. Mufananidzo 7. Hana anonyengetera kuna Mwari. 1 Samueri 1 ndima 1 kusvika pa 20. Mushure menguva yaRute, kwakavawo munyika yaIsraeri mumwe mukadzi ainzi Hana. Aishumirawo Mwari uye aida kumuteerera. Murume wake aimuda kwazvo, asi Hana akanga asingafari nokuti akanga asingagoni kubereka vana. Gore negore vaienda kutemberi yaMwari paShiro. Vaitora zvipiriso vagoita zvibayiro kuna Mwari. Hana akapinda mutemberi ndokuti, "Nhai Mwari, kana mukandirangarira uye mukandipa mwanakomana, ipapo ndichamupa kwamuri kwamazuva ose oupenyu hwake." Miromo yainge ichifamba-famba paaitaura kuna Mwari, asi haana kududza nenzwi rake. Eri, muprista mukuru, akamuona. Akafunga kuti akanga akadhakwa, asi Mwari akanzwa munyengetero waHana, uye mushure menguva akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rokuti Samueri. Mufananidzo 8. Mwana Samueri mutembere yaMwari. 1 Samueri 1 ndima 24 kusvika 28. 1 Samueri 2 ndima 12 kusvika 21 uye 1 Samueri 3 ndima 1 kusvika pa 21. Samueri achiri mukomana mudiki-diki, Hana akamukumikidza kuna Mwari. Hana akamutora akaenda naye kuti andogara naEri mutemberi yepaShiro. Eri akadzidzisa Samueri kushumira Mwari. Eri akanga ane vanakomana vaviri. Vakanga vari vaprista asi vakanga vakaipa.
Saka Mwari akarega kutaura kuvanhu kubudikidza navaprista ava. Humwe usiku Samueri akanga akavata mutemberi yaMwari. Pakarepo Mwari akadana zita rake. Samueri akamhanyira kuna Eri ndokuti, ndiri pano, nokuti mandidana. Asi Eri akati, handina kukudana, dzokera unorara. Izvi zvakaitika kanokwana katatu. Ipapo Eri akaziva kuti Mwari ndiye akanga achidana Samueri. Saka akaudza Samueri kuti apindure Mwari achiti, taurai Jehovha, nokuti muranda wenyu akateerera. Mwari akataura kuna Samueri kakawanda, uye akava muprista mukuru, muprofita nomutungamiriri muIsraeri. Mufananidzo 9. Samueri anonyengeterera Israeri. 1 Samueri 7 ndima 2 kusvika pa14 uye Exodo 20 ndima 2 na 5. Mwari akaranga vanakomana vaEri avo vakanga vakaipa. Vakaurayiwa muhondo uye vaIsraeri vakakundwa navaFiristia. Kwamakore anopfuura 20 vaFiristia vakatonga Israeri. Ipapo Samueri akati kuvanhu, kana muchidzokera kuna Jehovha nemwoyo yenyu yose, zvino chibvisai pakati penyu vaMwari vavatorwa, mugozvikumikidza kuna Jehovha, uye mumushumire iye bedzi. Uye uchakudzikinurai kubva paruoko rwavaFiristia. VaIsraeri vakateerera Samueri, vakaungana pamwe chete. Samueri akapa chibayiro kuna Mwari uye akanyengeterera Israeri. VaFiristia vakaungana pamwe chete kuti varwise Israeri. Asi Mwari akatuma kutinhira kukuru pamusoro pavo. VaFiristia vakatiza vachitya zvikuru, uye vaIsraeri vakagona kuvakunda vose. Mufananidzo 10. Samueri anozodza Sauro mafuta. 1 Samueri 8 ndima 1 kusvikira pa 1 Samueri 10 ndima 1. Mwari akanga ari mambo chaiye weIsraeri, uye Samueri ari pasi paMwari akatungamirira vanhu. Nokuti mamwe marudzi akanga ane madzimambo awo, vaIsraeri vakadawo munhu kuti ave mambo wavo. Samueri haana kufara paakanzwa izvi. Asi Mwari akati kwaari, teerera zvose zvinotaura vanhu kwauri. Havana kuramba iwe, asi varamba ini samambo wavo. Kwakanga kune rimwe jaya rainzi Sauro. Rakanga rakareba uye rakarurama. Rimwe zuva Sauro akaenda kundoshanyira Samueri. Samueri paakamuona achiuya, Mwari akati kuna Samueri, ndiye murume wacho uyu, achatonga pamusoro pavanhu vangu. Saka Samueri akatora chinu chamafuta, akadururira mafuta pamusoro waSauro. Ichi chaiva chiratidzo chokuti akanga asarudzwa kuti ave mambo. Kwamakore 40 Sauro akatonga samambo pamusoro peIsraeri.
Mufananidzo 11. Sauro anobvarura nguo yaSamueri. 1 Samueri 15 ndima 1 kusvika pa29. Munguva youmambo hwaSauro, vaAmereki vakatambudza vaIsraeri nenzira dzakawanda. Saka Samueri akati kuna Sauro, "Teerera zvino kushoko raMwari. Chienda undorwisa vaAmereki uye uparadze zvachose zvinhu zvavo. Usavarega vari vapenyu." Mwari akabatsira Sauro nehondo yake kukunda vaAmereki. Asi vaIsraeri havana kuteerera Mwari. Vakaponesa zvakanakisisa pazvipfuwo zvavaAmereki sechibayiro kuna Mwari, uye havana kuuraya mambo wavaAmereki sokurayira kwakanga kwaita Mwari. Ipapo Samueri akati kuna Sauro, "Nemhaka yokuti wakaramba shoko raJehovha, naiye akuramba kuti urambe uri mambo." Samueri akatendeuka kuti aende. Sauro akabata nguo yaSamueri, yakabvarukira mumaoko ake. Saka Samueri akati, "Jehovha abvarura umambo hweIsraeri kubva kwauri nhasi, uye ahupa kuno mumwe wavavakidzani vako, kuna iye ari nane panewe." Sauro akapa zvibayiro kuna Mwari, asi haana kumuteerera. Samueri akateerera Mwari uye akamushandira mazuva ose oupenyu hwake. Mufananidzo 12. Jesu mumba maMwari. Ruka 2 ndima 41 kusvika pa50 uye Ruka 1 ndima 35. Makore akawanda mushure maSamueri, kwakava nomwana muIsraeri ainzi Jesu. Maria ndivo vaiva amai vake, asi Mwari ndiye aiva baba vake. Jesu aigara achiteerera Mwari. Paakanga aine makore 12 okuberekwa, Maria nomurume wake Josefa vakaenda kuJerusarema. Jesu akaenda navo. Vava kudzoka, havana kuona Jesu, saka vakamutsvaga. Mushure mamazuva 3 vakamuwana ari mutemberi maMwari. Akanga achitaura navadzidzisi vechiJudha nezvaMwari. Maria akati kwaari, "Mwana, waitireiko zvakadai kwatiri? Baba vako neni tanga tichikutsvaka kwazvo." Asi Jesu akati, "Manga muchinditsvagireiko? Manga musingazivi here kuti ndinofanira kunge ndiri mumba mababa vangu?" Jesu achiri mukomana saSamueri, akaziva kuti akanga auya kuzoshandira Mwari. Jesu akauya kuzotungamirira vanhu vose kuti vadzokere kuna Mwari, nokuti Mwari ndiye mambo wechokwadi wavanhu vose uye nomutungamiriri. Book 4. Varanda vaMwari. Nhungamidzo. Varanda vaMwari ndivo vamwe vanhu vakuru kwazvo vakararama panyika pano. Kaseti ino ichakuudza kuti Mwari akaitei kuti vave vatungamiri vakuru vavanhu. Enda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 13. Dhavhidhi mufudzi akashinga. 1 Samueri 16 ndima 1 kusvika pa13 uye 1 Samueri 17 ndima 34 na 35.
Sauro ndiye akava mambo weIsraeri wokutanga, asi akaramba kuteerera Mwari. Mwari akasiya Sauro uye haana kuzomubatsira zvakare. Kwakanga kuno mumwe mukomana mudiki ainzi Dhavhidhi. Aifudza makwai ababa vake. Mwari akanga asarudza Dhavhidhi kare kuti ave mambo pachinzvimbo chaSauro. Dhavhidhi aivimba naMwari uye akanga asingatyi njodzi. Rimwe zuva shumba yakabata rimwe gwai rake. Dhavhidhi akauraya shumba ndokuponesa gwai. Akanyorawo nziyo dzakanakisisa uye aigaroimba achirumbidza Mwari. Nziyo dzake dzinonzi Mapisarema uye dzinowanikwa mushoko raMwari, Bhaibheri. Dhavhidhi akava mhando yomunhu anodiwa naMwari kuti vanhu vose vafanane naye. Mufananidzo 14. Dhavhidhi nehofori yerume. 1 Samuel 17 ndima 1 kusvika pa 54 uye 1 Samuel 2 ndima 30. Kwakanga kune hondo pakati pavaIsraeri navaFiristia. Pakati pavaFiristia pakanga pane hofori yerume yainzi Goriati. Akadanidzira kuvaIsraeri akati, sarudzai murume, kana akagona kurwa neni uye akandiuraya, isu tichava varanda venyu. Asi kana ndikamuuraya, muchava varanda vedu. Varume veIsraeri vakatya Goriati. Hapana akabvuma kurwa naye. Ipapo jaya Dhavhidhi akati, muFiristia uyu ndiani wokuti ungavhundutsira hondo yaMwari mupenyu? Dhavhidhi akanga asingatyi Goriati. Aiziva kuti Mwari aigona kumubatsira kuti auraye hofori yerume iyi, nokuti hondo yaiva yaMwari. Saka Dhavhidhi akaenda kundosongana naGoriati, ndokutora chimviriri chake ndokupotsera dombo rakananga musoro wehofori. Goriati akawira pasi. Dhavhidhi ndokumhanyira kwaari. Akatora munondo waGoriati chaiwo ndokugura musoro wake. VaFiristia pavakaona kuti shasha yavo yakanga yafa, vakatiza. Hondo yavaIsraeri yakavatevera uye ikavakunda. Mufananidzo 15. Sauro anoedza kuuraya Dhavhidhi. 1 Samuel 18 ndima 1 kusvikira pa 1 Samuel 19 ndima 10. Pakutanga Sauro akafarira Dhavhidhi nokuti akanga aponesa Israeri. Dhavhidhi akava murwi mukuru nomutungamiri muIsraeri. VaIsraeri vakafara kumutevera. Asi nokufamba kwenguva, Sauro akaitira Dhavhidhi godo. Rimwe zuva Dhavhidhi akanga achiridzira Sauro gandira. Mweya wakaipa wakauya pana Sauro, ndokubva atora pfumo ndokurikanda kuna Dhavhidhi, asi akamupotsa richibva rabaya pamadziro. Mushure maizvozvo Sauro akaedza kuuraya Dhavhidhi kakawanda. Asi Mwari akadzivirira Dhavhidhi nokutumira mwanakomana waSauro, Jonatani, navamwe vaIsraeri kuti vandobatsira Dhavhidhi kukunda vavengi vake. Asi kunyange zvakadaro, Dhavhidhi akatozotizira kunzvimbo dzaiva kure kuti asaurayiwa naSauro. Mufananidzo 16. Dhavhidhi anoponesa upenyu hwaSauro.
1 Samuel 26 ndima 1 kusvika pa25 uye vaRoma 12 ndima 19. Sauro nehondo yake akaenda kuti andobata Dhavhidhi murenje. Humwe usiku Sauro navanhu vake pavakanga vavete, Dhavhidhi neshamwari yake Abhishai vakapinda mumusasa waSauro. Abhishai akada kuuraya mambo paakanga avete, asi Dhavhidhi akamudzivisa. Akati, Mwari acharanga munhu upi zvake anokuvadza mambo waakasarudza. Dhavhidhi akatora pfumo nechirongo chemvura zvakanga zviri padiri pamusoro waSauro. Vakati vabuda mumusasa, Dhavhidhi akadanidzira kuti varwi vaSauro vamuke. Akati kuna Abhineri, murume aifanira kuchengeta mambo, hauna kurinda tenzi wako? Chitarira pauri, ko pfumo ramambo nechirongo chavo zvakanga zviri pedyo nomusoro wavo zviripi? Mushure mokunge adaro, Dhavhidhi akati kuna Sauro, zvirokwazvo, sezvandakakoshesa upenyu hwenyu nhasi, saizvozvo Jehovha ngaakoshese upenyu hwangu agondiponesa pamatambudziko ose. Saka Dhavhidhi akaramba achienda kwaaienda, Sauro ndokudzokera kumusha. Mufananidzo 17. Dhavhidhi anova mambo. Samuel 31 ndima 1 kusvika pa6 uye 2 Samuel 5 ndima 1 kusvikira pa 2 Samuel 7 ndima 16. VaFiristia vakauya zvekare kuzorwisa Israeri. Mambo Sauro, mwanakomana wake Jonatani navamwe vanun'una vake vakaurayiwa muhondo. Ipapo vanhu vakaita Dhavhidhi mambo weIsraeri. Akavaka muzinda wake muguta reJerusarema. Mwari akati kuna Dhavhidhi, ndakakutora kubva kumafuro kwawaifudza makwai kuti uve mutongi wavanhu vangu Israeri. Zvino zita rako ndichariita guru, richafanana namazita avakuru vari panyika. VaFiristia pavakanzwa kuti Dhavhidhi akanga ava mambo, vose vakauya kuzomurwisa. Asi Dhavhidhi akavimba naMwari uye akaita sokurayira kwakaita Jehovha. Saka akakunda vaFiristia. Nokufamba kwenguva akakunda vaFiristia vose. Mufananidzo 18. Dhavhidhi naBhatishebha. 2 Samuel 11 ndima 1 kusvika pa 2 Samuel 12 ndima 20 uye Exodo 20 ndima 14. Rimwe zuva Dhavhidhi akanga achifamba pamusoro pedenga romuzinda wake. Akaona mumwe mukadzi akanga akarurama kwazvo achifamba. Dhavhidhi akamuda. Zita romukadzi uyu rainzi Bhatishebha. Akanga ari mukadzi waUria, uyo aiva murwi muhondo yaDhavhidhi. Uria akanga aenda kundorwa navavengi veIsraeri. Dhavhidhi akanzwa nhau idzi, ndokubva atuma shoko kumutungamiri wavarwi. Akaudza mutungamiri kuti aone kuti Uria aurayiwa muhondo. Ipapo Dhavhidhi akatora Bhatishebha kuti ave mukadzi wake. Asi chinhu ichi chakaitwa naDhavhidhi hachina kufadza Mwari. Mwanakomana wokutanga waDhavhidhi naBhatishebha akafa, uye Dhavhidhi akakumbira Mwari kuti amuregerere nokuda kwechinhu chakaipa kwazvo chaakanga aita. Shoko raMwari rinoti, usaita upombwe, uyewo usauraya.
Mufananidzo 19. Temberi yaMwari. 1 Makoronike 22 ndima 1 kusvika pa19. Dhavhidhi akatadzira Mwari, asi aida Mwari uye aida kumushandira. Aidavo kumuvakira temberi huru yokuti vanhu vaizosangana kuti vanamate Mwari. Asi Mwari akati, iwe haungavakiri zita rangu imba, nokuti wakadeura ropa rakawanda pamberi pouso hwangu. Asi uchava mwanakomana achava murume worugare nokuzorora, uye ndichamupa zororo kubva pavavengi vake kumativi ose. Zita rake achanzi Soromoni. Iye ndiye achavakira zita rangu imba, uye uchasimbisa chigaro choumambo hwake muIsraeri nokusingaperi. Dhavhidhi akagadzirira zvinhu zvizhinji zvokuvakisa temberi yaMwari muJerusarema asati afa, asi Soromoni ndiye akaivaka. Yakatora makore 9 kuti ipere kuvakwa. Yakanga iri nzvimbo yakanaka kwazvo. Vanhu veIsraeri vakanamata Mwari mutemberi iyi muJerusarema kwamazana namazana amakore, uye havana kutombokanganwa kuti Dhavhidhi akanga ari mambo mukuru kwazvo. Mufananidzo 20. Jesu anopinda muJerusarema. Mateo 21 ndima 1 kusvika pa11. Makore angada kusvika chiuru mushure maDhavhidhi, Jesu akaberekwa. Jesu akanga ari chizvarwa chamambo Dhavhidhi. Amai vake vakanga vari mhandara yainzi Maria. Baba vake vakanga vari Mwari Wamasimba Ose. Panyika, Jesu akava muranda waMwari mukuru kuna vose. Akadzidzisa vanhu chokwadi nezvaMwari. Akaita zvishamiso nesimba raMwari. Sauro naDhavhidhi nesu tose vanhu takatadzira Mwari. Asi Jesu haana kutombotadza. Rimwe zuva akapinda muJerusarema akatasva mbongoro. Vanhu vakaenda kundosongana naJesu uye vakadanidzira vachiti, Hosana kumwanakomana waDhavhidhi! Hosana zvinoreva kuti ponesai. Uyevo vakadanidzira vachiti, akaropafadzwa uyo unouya muzita raIshe. Vanhu vakaona kuti Jesu akanga ari mukuru kunyange kuna Dhavhidhi. Ndiye mambo wamadzimambo ose. Mufananidzo 21. Makunguo anopa Eria zvokudya. 1 Madzimambo 17 ndima 1 kusvika pa6. Mushure maDhavhidhi naSoromoni, mamwe madzimambo akatonga pamusoro peIsraeri. Mumwe wavo aiva murume ainzi Ahabhu. Akanga ane mukadzi akanga akaipa ainzi Jezebheri. Jezebheri akauraya vateveri vaMwari vakawanda, uye akamanikidzira vanhu kunamata zvifananidzo zvaBhaari, mwari wenhema. Eria akanga ari muprofita mukuru waMwari munguva iyeyo. Akaenda kuna Ahabhu ndokuti, naJehovha Mwari waIsraeri mupenyu wandinoshumira, hakuchazovi nedova kana mvura inonaya mumakore ano kunze kwokutenge ndareva ini. Saka Mwari akatuma nzara panyika yaIsraeri. Kunyange zvakadaro, Mwari akaramba achichengeta muranda wake Eria. Akarayira Eria kuti aende kunzvimbo yainzi Keriti, kwaakawana mvura yokunwa kubva mukakova,
uye mangwanani oga oga uye namanheru makunguo akavigira Eriya chingwa nenyama kuti adye. Mufananidzo 22. Eriya nomoto waMwari. 1 Madzimambo 18 ndima 16 kusvika pa 46. Mugore rechitatu renzara, Eriya akaudza Ahabhu kuti adane vanhu vose vaIsraeri uye navaprofita vaishumira mwari wenhema Bhaari kugomo rainzi Karimeri. Akati kwavari, kana Jehovha ari Mwari, muteverei, asi kana Bhaari ari Mwari, muteverei. Hapana akapindura. Ipapo Eriya akati, titorerei hando mbiri. Vaprofita vaBhaari ngavasarudze hando yavo yechibayiro, asi havafaniri kuisa moto pairi. Ini ndichagadzira imwe hando, uye handisi kuzoisa moto pairi. Ipapo mudane kuzita raMwari wenyu, uye ini ndichadana kuzita raJehovha. Eriya akati, Mwari achapindura nomoto ndiye Mwari. Vanhu vakabvumirana naEriya. Zuva rose vaprista vaBhaari vakadana kuna Mwari wavo. Vakatamba vachipoterera chibayiro chavo uye vakazvicheka namapanga. Asi hapana moto wakaonekwa. Panguva yamanheru, Eriya akagadzirira chibayiro chake. Akakumbira vanhu kuti vadire mvura yakawanda pachibayiro chake uye napahuni. Ipapo akanyengetera kuna Mwari. Pakarepo moto wakaburuka kubva kudenga ukawira pachibayiro chaEriya. Wakapisa chibayiro pamwe chete nemvura. Vanhu vose vakadanidzira vachiti, Jehovha ndiye Mwari. Mufananidzo 23. Eriya anoenda kudenga. 1 Madzimambo 19 ndima 1 kusvika pa 21 uye 2 Madzimambo 2 ndima 1 kusvika pa 14. Eriya akauraya vaprista vaBhaari nokuti vakanga vakaipa kwazvo. Ipapo Jezebheri mukadzi wamambo Ahabhu akada kuuraya Eriya. Eriya akatya, naizvozvo akatizira kunzvimbo yakanga iri kure kurenje. Ikoko Mwari akasongana naEriya. Mushure mokunge Mwari ataura naye, kutya kwakapera. Akaramba achidzidzisa vanhu nezvokunamata Mwari mumwe chete wechokwadi. Mwari akarayira kuti Elisha ave mubatsiri waEriya. Rimwe zuva pavakanga vachifamba pamwe chete, ngoro yomoto yakafamba napakati pavo. Mwari akatora Eriya ndokuenda naye kudenga muchamupupuri. Uye Elisha haana kuzoona Eriya zvakare. Mufananidzo 24. Eriya naMozisi vaina Jesu. Luka 9 ndima 28 kusvika pa 36. Makore 700 mushure maEriya, Jesu akararama panyika pano. Rimwe zuva akatora vadzidzi vake vatatu ndokuenda navo kugomo kundonyengetera. Jesu paakanga achinyengetera, Mozisi naEriya vakazviratidza. Vadzidzi vatatu vakavaona vachipenya mukubwinya.
Ipapo Mwari akataura kubva kudenga akati, uyu ndiye mwanakomana wangu, musanangurwa wangu, muteererei. Jesu akauya panyika pano, uye akafa sechibayiro chezvivi zvedu nezvivi zvavanhu vose venguva dzose, nokuti Mwari anoda kuponesa vanhu vose kubudikidza nomwanakomana wake Jesu. Jesu ndiye muponesi wedu, akamutswa naMwari kubva kuvakafa. Asi Mwari anopa upenyu husingaperi kuna avo chete vanoteerera shoko rake, vanovimba naye uye vanomuteerera.